12 minutes past 10 New Day Ghetto. Chokwadi muri ya Zimbabwe nechidaenda pinda muchirongwa muri ya Zimbabwe rega ndiise maoko muri ya Zimbabwe nechiti kumatima nowose yenyika ino kusanganisira pasi penyika yeZimbabwe kunze kwenyika kana kunopinda muhefeni denga tsvinera Mwari inozari chimuri chinenge chakabatwa nevapenyu nevakasara asi muri ya Zimbabwe tinoti izvo dadai kupindira muchirongwa Bhoshongo na segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima nowose yenyika ino rega ndingoshivadzira kuti paka kwe Sheko kwe chiri kuti tani muri yeZimbabwe ndikandire mashoko ndichitiso pane murume anobva mukati menzvimbo yeEmbrace murume anogara imomo asi kutaura kuno kwati kuti murume uyu ave businessman kureva munhu ane zvinobatika munhu anokwanisa kushanda nevanhu anogona kuisa mapotosto anogona kuisa mashops anogona kuisa zvigayo murume uyu muri yeZimbabwe akaita mabusiness ake kwete nzvimbo yakabarirwa kwete nzvimbo yaanogara asi ane imwe nzvimbo yakaita mabusiness asi ane imba yake iri mukwekwe yaanogara imomo asi imba iri mukwekwe iyi haanyanye kuigara zvakasimbarara mukadzi wake anofamba achienda kumabusiness nokuti vanofamba vese asi pamba apa pane mwana ane makore anodarika 27 years okubereka anova ndiye mwanasikana akaroorwa ndokuenda kumurume ndokunorambwa achibva adzoka pamba kureva kuti hoza apenduka haasi kumurume asi akabara akaita mwanasikana uyu akabva abva kumba haasi kugara kumbe kuvabereki vake ari kugara akazvimirira chikonzero ravasoja rinorwisa anogona kuzvibatsira anogona kuzvishandira anogona kuzviberekera anogona kuzvirojera saka ari kugara ari 1 asi kugara uri 1 hazvi kushanduri kuti utadze kuve mwana waBosh ndizvozvo chumande wakachiwera tiri kutukane saka ndiite se nyensurani icho kwadi muri yeZimbabwe mamukasekwa sekuru kanyemba ndinozva chimuti makabata muri kumhanya nacho mamukasekwa Bhosiriki Rosi mukomana wemumvuri wenhefenyuro mukoma KB inzwa zvakaitika mwanasikana nyaya kuti hana murume anogara ari ega akabva aenda kunopindira mune imwe nzvimbo inoitwa zvemafaro kana kuti bhawa makanga muchitori nebhendi vanhu vari mukati mekuma kudaro asi bhendi rekanga rachevezwa harina kukwanisa kuuya kusvika kuma9 muridzi wemubhendi harina kuuya kuma10 bhendi harina kuuya kuma11 bhendi harina kuuya kuma12 o'clock achibva buda kati manga mune bhendi tanga tapinda takamirira bhendi harina kuuya regai ndimboenda kune imwe nzvimbo inofara tiri mukati meguta reHarare vanoziva mafaro vanotoziva kuti ndikasaenda kwanhengi ndinoenda kwanhengi ndikaenda kwanhengi ndinoenda ndodzvimbo dzemafaro ndo zvakaitwa mwanasikana wekukwekwe pakanopindira mune imwe nzvimbo paka apindira mukati dhuma namudhara ndiisabheri dhuma namudhara Bhosho kumafaro right mwanasikana kunongedzera vamwe handi kuona kwandiri kuita but handisi ndiri kuona kuona here ari kudza vamwe vake ndobva atoona kuti ndimudhara wangu so mudhara mapfekero anga akaita anga akapfeka imwe iyayi imwe yekuti mudhara kangozvivharavhara right musikana uyu ndobva atumira mumwe wake zvikanzena unokirosa ndanasisika ndobva kirosa ndobva svika ndobva dhuma mudhara ndobva svika ngonzi imbonditengerewo 1 handikuzive zvangu but kungonditengerawo tiri vane vamwe chii tingatiri mafaro tese wade ndakufarira yega apo mudhara vane chii vane munhu wavainaye imomo munhu wavainaye uyayo sisi vachitaura ndobva angomirawo pakati akangomira pakati akatarisa mudhara kureva kuti ndiye munhu wake ka musikana uyo achibva apa ndobva kwatumira umwe zvakare ndobva asvika achimhurisa mudhara nezita kuti makadiko baba nenge papa mudhara vaona kudaro mudhara pakati ndiani andiziva munhu zviri kuitika muno mazvizvo bebi ngatibude kunze baba ndokuhaga munhu wavo vakamubatawo zvakanaka chaizvo musikana achibva ona kuti achienda panze vachikuda panze ndobva abata ruoko rwemukadzi uya je iwe mama svikanda mudhara iwe usatedzana nemunhu mani iwe siyana nevanhu munoma akabva ataura shoko rinoreva kuti vasikana vemurodhi vane shoko ravanotukwa naro siyana nemanhengawo mudhara akabata ruoko rwemunhu wavainaye mwana wavo zvikanzi sori baba ndiri mwana wenyu handisi zvinhu zvamuri kutaura izvozvo mvura munodaisa kaona mwana wavo zvikanzi no handei mama ngatifambe tibva panoisa andi ndakapakira mota apa kuna baba kunai baba mama varipi zvikanzi vari kushope ikwakati ndokwavakaenda nesuro nokuti musikana ariko ari kunzi mashandiro ari kuita zvikanzi allright zvikanzi kwava ndiana mwana ari kubvunza
So nyaya dzekumabhawa unotonzwa kuti volume iyi ende vanhu vari ikoko havanoni kukuganhira chero ari kudarika padhuze anogona kungoganhira. So mukadzi anga nababa ava haana kutoziva zvechokwadi kuti munhu uyu vasivana mwana wemudhara uyu. Amai ava ndiye mucheka kumwanasikana wamudhara. Amai satipedzera nguva unobvunza vanhu kubhawa kuti vanani. So murume achibva ati shamari usarove munhu uyu mwana wangu zvikanza auye panapa uchindiudza pfambi dzako wandibvisa kwananga ndiri kuya panapa wakuzondiudza vasikana vemubhawa panapa kuti mwana wako. Svikanzi nonopinda mota musikana uyu achibva ati uri kunyazonditarisise tarisa mudhara tarisa inini uri kunyazonditarisisa here. Baba mukadzi arunuka musvikanzi ngatipinde mota apinda mumota svikanzi andei kumba andi mudhara vane imba iri mukwekweka svikanzi mama avako andei kumba achibva aenda svikanzi uri kuona panapa ndo pamba handiri kuratidza ndikunoti vhu mapiksi mamwe ari pachi svikanzi ndiye kauyu uri kuona here pandiri apa ndiye uyu ndo mai vake ava kutotamba kwandiri kuita newe inini ndo dambudziko. Saka yanga iri respect yekuti timusiye tiende zvakutondiparira zvitori nyaya hombe zvikanzi nemusikana mudhara makajaidzwa hamuite izvozvo muri kuchita mai vangu muchidya mari yamai vangu morova futi inini ndarohwa nehema handina kurohwa nemunhu uyu dai panga pasina imimi munhu uyu dai asina kundirova. So munhu uyu hatori na problem uyu mwanasikana uyu achibva abuda zvikanzi ndiri kudzoka ndakakana foni yangu yasara nevamwe vangu handizovaoni nokuti tinongosangana kumafaro ndokubva adzokera achinodzoka achibva anoka keti rekai kuzovhurwa nemwana vachibva vapinda vari vasikana 3 mukoma KB 3 vapinda but vachinopinda varipo 3 mudhara mukadzi uye hana kumubudisa anga aripo ndobva vapinda 3 vai vachingopinda vakangoti mudhara tiri kukumbira kubvunza kuti arova mumwe wedu ndopi mamumba mamudhara arova mumwe wedu ndeupi zvikanzi nemwana uyo aiwa andirova ndeuyu but uyu hana problem ane problem ndiani ndimudhara mwanasikana icho kuna mudhara kuna mudhara zvikanzi nevamwe ukangodzorera achite mudhara tiri kupindira vanasikana mudhara anoti izvo achipedzesera kunewo akataura anoti pane musikana 1 akabudisa banga rerudzi rweokapi akati mudhara mira zvauri uchirohwa achiratidza chibanga but vanga uri vakadzi chete mukadzi ndo pakatanga kusikirima zvikanzi iwe ukangochema chete tinokukuvadza. Mudhara ndopo vakazotanga kurwisa vachirova ruoko rwomwe musikana rwakabata banga richibva rasumuka rikaenda mudenga mudhara achibva anonga banga mudhara hana kuvhura banga akavhavhara banga ndobvaisa muhomwe ndo kuchitanga kuranga vasikana kuvarova munhu murume musikana ndopa akajambira kuna mudhara ajambira kuna mudhara Zimbabwe panda kuenda pandiri kukumbira mupedzese kutaura mega ndikasvika pandinosvika mune chikoro mani makura mani nzeve dzekunzwa munadzo mani muchapedzesa mwanasikana ndokuna kuti panapa zvina kumira zvakanaka ndokujambira baba badonyanga paka rikiti ndo zvaitika mudhara ndiye zi mwanangu ndiye zi. So murandakadzi uyo ndobva aenda panext kune dzimba dziri nani ndokuzama kuda kuti aite sei ndobva afonera vamwe vake ndiri pakati but ndozvaitika kunoko handizivi motokari iripo makizi aripo but handikwanisi kudriva handina drivers license but kuti ndibude ndichitiza munomu ndichisiya munhu uyu ndinenge ndakanganisa ndiri kukumbira rubatsiro ndobva kaindrive ndobva tora munhu ndobva maenda kuhospital aenda kuhospital nhasi i3rd day mukoma KB baba vasi kusumudza ruoko havasi kupfaka nyika varizi but baba vari mumota yekuendeswa ndopa vakasenda inenge audio ine zvakaitika kune imwe hama inove friend isiri hama yekumba vachitaura kuti ndozvandaitwa nevana panova ndo pakabuda nyaya yekuti banga rakavhurwa mwanasikana wangu akaita seisesi yandirika raiti vachibvaniswa kuhospital handenyaya yekuti mudhara ari kutsvakwa mudhara achaonekwa shamwari iyeiya ndokutanga kutsvaka kuti toita sei wanike foni yamudhara ine pin aivhuriki
so mafoni anga achipinda mufoni mwanasikana uyu aichika kudavira mafoni aya. Pane foni yakazodavira yakanyora kuti boss nengi. Andona. So foni iyi ndiye umwe munhu anove businessman ndiye wakazodavira akazoita kuti vakwanise kufamba nenyaya kusvika pamunhu akamwe akasenderwa akasenderwa audio yakaitika iyai. Ndiye munhu akazosangana nemusikana uyu vachibva vaenda kuhospital. Vaenda kuhospital achisvika achinoratidza munhu kuti ndo muhospital maari. Murume uyu ndiye akazokwanisa kudriva mota kuenda kushop kwemukadzi kunomuudza kuti murume ari kuchipatara. Kutaura kuno kwandiri kuita mukoma KB. Mukadzi wemurume uyu haasi kuziva kuti chakaradzika murume wake pambedha. Mwanasikana haana kufonera mai vake, haana chakataura. Nanhasi akadaro. Baba vari kurwara. Vari critical. Azosvika nenyaya kuno kumai. Ndiye musikana uya. Ndiyaunza. Akutaura nyaya yekuti bosho. Inini pachangu baba vandaidanana nawo. Kwete kudanana kukuratidza kudanana. Ndakatoita semunhu anofanana nemukadzi wavo. Nditori nezvimwe zvinhu zvandakaitira zvinobatika. Ndine mwana nababa ava. Ndinobhadharirwa rendi. Chiri pandiri ndechekuti handizikanwiwo ukama bati zvese nditori mukadzi. Kuti ndirambe ndakanyerera ndisingabuditsi nyaya iyi. Kubaba ava vakamuka vakafa. Ndisina kutaura nyaya iyi. Baba ava vandimukirira. Ndiri kukumbira kuziva mhuri yeZimbabwe. Kutya ndiri kutya but handisi kutya kutaura kwenyu kunogona kundibatsira. Asi pandichinotaura mashoko ekuti mwana wababa ava ndiye akadhonza baba avo kusvika vakuware kusvika pakufa kana kuti vafa. Zvinhu zvabvumirwa nani? Handivharirwe here? Paka. Yesh. Iyi yandiri kushevedzera mhuri yeZimbabwe. Inonzi Gwanda. Iri kusanganisa neHarare. Iri kubatanidza neHarare. Mhuri yeZimbabwe yandoda kutaura pano. Inyaya yakaitika 2012. Kune mwanasikana ane 13 years akashayika kunzvimbo yeGwanda mushure mekunge aenda kuchikoro. Ndokubva adzoka pamba achibva abvisa uniform semwanasikana akanzi anofanira kuti aende kumvura agosuka mapleti nezvimwewo zvinoda kuitwa nemwanasikana pamba. Musikana mukadzi. Ndokubva abva pamba achiita senge ari kuenda kumvura. Anonzi akauya nemugombo womvura kekutanga. Ndokubva adzokera achiti mvura yake haikwane. Ndokubva adzokera zvakare. Pakudzokera kwaakaita haana kudzoka. Asi kepiri pane vari kupupura kuti panocherwa mvura akasvika. Akatosangana nevamwe vanhu vachiti vakatomuona ari pedyo nekusvika pamba. Asi pamba haana kuita sei? Haana kusvika. Ndiye mwana. Vabereki vemwana uyu vakaenda kumapepanhau. Vabereki vemwana vakaenda kumapurisa. Vabereki vemwana vakaenda muzvikoro. Mese munofungidzirwa kuti munogona kushambadzwa nokukandwa zviziviso. Vakaenda vabereki vemwana vachiitira kuti dzimwe dzenguva ane paanogona kuwanikwa. Zvandoda kutaura pamusoro pemwana uyu ndezvekuti akanga asina munhu ane chirwere chaanorwara chokuti izvo anonzi akundikana kudzoka kumba. Mwanasikana anga akazvisimbira, aidya achiguta, achizviitira basa rake ega, achienda pasina anomutungamirira, kureva kuti anga ari mwana akakwana, asina chipomerwa pakurwara kana pane zvinoitika. Vari kuti kana kuri kurwara zvakatotanga kuitika panguva iyi. Ndokusaka vachitumira vanhu kuti izvo nezviziviso vanenge vaona mwana akadai tizivise chikonzero zvave paari, hatisi kuziva zvakamira sei nokuti anga asingarwari. Daniel Roshi will be for. Daniel Roshi will be for. Wakachwe. Amai ava vane tete wekurudzi kwavo amai vemwana uyu akashayika. Kuchinzi kune rufu. Parufu havana kwanisa kuuya. Vakatozouya iri nyaradzo kurufu. Kwete iri nyaradzo. Vakatozouya kuri kubata maoko. Ndobva vauya. Vauya pakubata maoko ndokunosangana nevamwe kwese vakangoti pasina 2 days munhu afa. Vakabva vasuyawo but munhu atodi atoviga. Kureva kuti vanhu vanga vachiri kuuya ende vehukama vanga vachiri vakaungana. Vachiri vakaungana kudaro vakasvika kusangana nedzimwe hama dzakanga dziripo. Vari mukati mekuzivisana kuti mamuziva here uyu? Ava ndibaire ngava. Mamuziva here uyu? Ava ndibaine nguyu. Amai ava vakangoti vachisanganiswa neumwe munhu kunzi imi mazivana here imi?
nguye kodzi mimi mazivana wani munhu akanga aripo ipapo asiri mai ava airatizwa ndobva abudirwa asvikirwa munhu wandiri kutaura nezvake anoita zvechin'angari zvechigodobori achibva asvikirwa mweya wanga wakutaura paari wakabva watanga kutaura kuti iwewe ndiwe dingi mai vako ndinhingi iwewe zvakamira zvakadai izvozvi pauri uri kuchema ndiri kuona misodzi pamatama but rega ndikuzivise kuti izvo kufamba kwauri kuita ipapa uri kutoonekwa wakasviba unogona kuita munyama pose paunofamba nekuti pane mhepo iri kukutevera kwamwana munhu akadai so ndiyani zvikanzi mwana wangu zvikanzi izvezvo asi kure titori naye pano ari kunze kuruvanzuku ndoko akamira ari kukutevera zvikanzi imi munoguta ari kunditevera sei mwana uyu takamushayiwa 2012 kana ari mupenyu anofanira kunge ari kwaari kana akafa anofanira kunge ari kwaakafa zvikanzi kuti ndikuzivise kuti akafa ndinoti akafa chikonzero mhepo dzaari kushanda nadzo dzakafanana nemunhu akafa but rega ndikuzivise mwana wako akafa kwauri but kune vanhu vari kumushandisa semunhu mupenyu yes munhu wandiri kutaura uyu ndoda kuita basa iri ndichirwadziwa nokuti ndiri kuona ropa rangu ndiri mwana harina kumbosiyana ukama hwedu tazivana pano but zvondoda kutaura ndezvekuti izvo uchifamba kubuda pana pa mwana wako anenge ainewe dzimwe dzenguva pane lakira unoita dzimwe dzenguva chikawanda munyama nokuti vanhu havari kuziva kuti usangane nemwana uyu vanoziva kuti ukazviziva uchakanganisika saka anoita kuti mwana uyu akande mhepo pauri kuitira kuti mugare kure nakure yes amai paya achibva vati inini kana mangotaura nyaya yekuti mwana uyu ari kunditevera izvo zvari panapa inini handikwanisi kudzokera kumba pasina murume wangu regai ndidane murume wangu tizobva kuno kutese asi mambomuudza imimi zvamaudza inini ndokufonerwa murume kubva kupi kugwanda achibva auya ndokuudzwa nyaya zvikanzi pasina kutya kana kuita sei ndiri kuda kuti muzive kuti mwana akaita sei ende munhu akakonzeresa zvinhu izvi ndiani mwana wenyu imimi ari kugariswa mumvura paakaenda kunochera mvura yekutanga akaenda kunochera mvura yekumwa yepiri akaenda kunochera murwizi chikonzero kwakudhuze kwamunogara kuti kudhuze nerwizi rwizi rwandiri kutaura mukoma kp ane rwizi runonzi muchavezi riri kugwana ane mwana kuti mwana ane mubereki munhu wechikuru haachakwanisi kuzvitaura chikonzero hamuchisipo akamuti achichera mvura achishandisa plate pane munhu mukuru akasvika akati plate yangu yachedza yapinda mumvura ndipo yakundishandise ndiri kumhanya mwana semunhu anoda kutamba akakwanisa kuti mvura yake yange yatori pakati pemugomo akakwanisa kumbotora plate achibva avapa kudaro vachibva vachera mvura achibva sadza vakamusiya ari pamvura ndo munhu akakonzeresa iye but imi hamumuzivi chikonzero hapachine kokumubvunza but ndoda kukuzivisa kuti zvakaitika chii toda kuti tiende pamvura pamunoziva ndo paimbochera mwana wenyu mvura asi musaenda mega kukurudzai vanhu veukama ndoda kuti mundinyorera zita relisti yeveukama vamunogara navo panzvimbo penyu pane zita rindoda kuti risasari okay munhu ari kugara akanyangarisa mwana uyu ndeukama alright asi ari mukadzi ndobva vanzi ndanga ndisina mari yakakwana regai nditumirwe mari yetransport tingobva tese kuno vachibva vaenda mukoma kb ndobva vaenda kugwanda havana kukwira basi vaishandisa vaprivate ichibva dona murodi kubeuka accident amai vemwana vachibva vachikwa ruoko amai vari mukati mekutaura vakakwanisa kuudza murume wavo kuti padonha mota iyi dhiraivha anogona kusakuudzai munhu wandakaona akamira kumberi kwanga achizama kunzvengwa nemotokari iyi mwana wedu ndiye wandaona amira muroti umo dhiraivha paanzveka ndiye munhu akaitoenda kutotsika munhu but ndiye wandaona nemaminesi andazviona andakwanisa kuzvitaura but tarama heduka ndasvikwa ruoko but vamwe vanombokuwara ikanzi ndo zvandaita kuti vachipinda mota vakutya svika ndomubatsiri hazviite nyaya yamuri kutaura iyi udzai isusu chete musaiudze dhiraivha but pane zvandogona kuita handei ndokupinda murodhi vachibva vanoenda zvikanzi udzai vana venyu kana kuti hama dzenyu kuti pane munhu arikuda kushanda arikuda kuti mwana auye izvo ndo zvinomhanyira vanhu kwamukoma kepi vanhu vanzokuda zvikanzi 2012 mwana uye vanhu vanungai ndokuungana vanhu ndokuita zvinhu zvavo zvikanzi toda kuenda kurwizi vasvika kurwizi zvikanzi ndichadrowa line iri rekutaka kuenda kurwizi ndofika kuenda kurwizi kwanga kwasara about 10 meters
kuti 1 2 3 kunosvika kurwizi but handisi kuda vanhu vanoenda saidi rekurwizi iri. Ndiri kuda kushedza mwana kuti auye pano, asi kushedza kwandiri kuti mwana auye pano inyaya yekuti ndinoda kuti muzive handifungi kuti nyange zvikaita sei mwana angadzoka akatsika pano, but ndoda kuti mwana auye timuone paanenge akamira. Asi ndisati ndaita izvi, pane vari kutamba nemwana uyu every day, vanomutuma, vanogona kutodya naye, vanotogona kutoita meeting naye vachiita zvavanoita nekuti vanenge vari pabasa ravo. Vachipedza vanodzoka kumba, iye mwana uyu vanomusiya uku ari kugara mumvura umu. Kana vari pano, simukai mubve pano, musagare about 10 meters kupinda mumvura, chovhai kumashure. Nokuti kana akuuya pana pamuri vehukama, kana ari mumvura muchada kupindawo imomo, hazvipere mushe. Vanhu vakaramba vakagara. Pane mwanakomana anova hanzvadzi yemukomana yakati inini hangu ndakuenda, nokuti zviri kutaurwa panapa inini handifungi kuti zvinhu zvinoitika, tiri kupedzerwa nguva. Vanhu vachibva pandukira mukomana uyu zvikanzi iwewe pataurwa nyaya yekunzi ane zvaanoziva pamusoro pemwana uyu, simuka uende. Iwe uri kuti vanhu vari kutamba nesu wakuda kuenda, ingotaura kuti pane zvaunoziva kuda kubuda. Zvikanzi wow, regai ndigare. Ndokubva agara. Ndobva kwarohwa mbira, ndobva kwarohwa ngomba mukoma KB. Zvikanzi vanoda kuimba imbai, vasingade kuimba imbai. Mukoma mvura yakaita sekunonzi padhemu, kuita sekunonzi yamira kufamba. Nemaziso vanhu vakatarisa ona senge yamira kufamba. Mumvura makaita senge pane zvinhu zviri kumhanya pamusoro pemvura. Vanhu vari pamvura, anove ndiye munhu aishandira anga akafuratira kurwizi. Vanhu vehukama ndivo vanga vakagara vatarisa kurwizi. Pane mwana waamai vari kunzi ivo vaifungira kuti ndivo vakaita zvinhu izvi, kana kuti vanova ndivo, but panguva iyi vanga vasati vataurwa kuti ndivo, nokuti kwainzi anoziva ngabvi. But mwana uyu anga asara asina kuenda kurwizi. Mwana uyu anga atoenda kuchikoro, vanga vaenda kuvakuru. Mwana waamai ava anonzi akabuda muchikoro zvokuti akakoskirima kubva muchikoro kumhanya kumba kunosvika kumba. Vanhu vakanga vari kudhuze nokunzimba dzavo vakanzwa mwana achiridza mberi achiti ndibate spidi yemhanya yakawandisa kutevera kurwizi kwakaenda vamwe kwaanga asina kuziva kuti vaindira kupi. Asati asvika panguva iyi mvura yenge ichimhanya pamusoro, iita sekunonzi pane zvinhu zviri kumhanya pamusoro, kuita sena kuri kuita mhepo. Vanhu vanga vakaungana vakagara vakatera kunzwa mwana achiridza mberi achiuya right. Zvikanzi nemubatsiri, pane mwana ari kuuya uko, anoziva ane mwana ari kuuya uko, ngamubate. Mwana uyu hasi kumira pano, ari kutodanwa akuda kupinda mumvura umu. But handisi kuti apinde mumvura umu, ndinozoita mhosva kana tisati taona chiri mumvura. Chatavinga panapa ndechekuti mwana uyu anofanira kuti aonekwe, asi tira kuratidzai kutiso akakonzeresa kuti mwana apinde umu ndiani. Shamwari dzake dzichabva kuno dzichipindawo mumvura. Papa vanhu vakagara vakaita senge vakabatana kudai vamwe nevamwe kuti tigare takajegerana, handizivi kunoya nemhepo yakamira sei. Mwana achiuya mukoma KB kusvika kubata mai vake, kusumudza mai vake, kuda kumhanya mumvura. Ndo pakati nomubatsiri ndiri kukumbira mubate vanhu mwana agere kudaro, vakanzi budai mende kupi, endai kuseri uko, musamira pano. Mwana aichisvika mubata mukoma KB aidhonza mai vake ruoko achivasvusvurudza, spedi yaimhanya nayo vaita kumupika ndare kuti adonhe pasi nekuti kumhanya ukasingabate, but achidhonza mai vake. Mai vake vakasvuuka vachidhonzwa pasi. Zvikanzi aiwa, zvandiri kuda sari zvatanga, ava vachiri kuita mashiripiti nemasaramusi avo, but zvatavinga pana zvisati pasina nguva. Mukoma KB mwana akauya padhuze nerwizi akashevedza mai vake akati, mai ndo mandiri kugara muno, asi bvunzai mai nhengi kuti wai vasika ndibude muno, achichaura nezita ravo. Amai nhengi vaitaurwa ndo amai vane mwana kaya achimhanya uno, ndo amai vaidhonzwa nemwana. Zvikanzi ndo vakatigadzireko kugara kuno, nhasi chaiye vanga vachitori neni kuno, vakasiya vandibikira mumvura imomo. Mumvura vakasiya vandibikira. Toita sei? Ndo pakapa kunzi nevanhu manje. Mubatsiri akati regai ndikuzivisei, musarwadziwa nekuti mwana uyu abude uyu. No, achisiri munhu uyu, mwana akatofa kare uyu. Mwana akatofa kare. But pane chisamiso chandinoda kuti chiitike tisati tadzokera kumba. Hapana kuita nguva mukoma KB, vanhu vanga vakadzimbiswa mafoni apa. Zvikanzi
vanhu vachingobva ipapo mameseji anga kutoshedzera kuti vanhu vasara kumba vanhu vemunharaunda vari kunzi vaona mwana uyu akamira paruvanzi rwamai ava. Vanhu vekachimona murwisi andirika vanga kunzi kwanzi aonekwa achitenderera paruvanzi rwamai vaya vari kumushandisa vaya akutoonekwa kwasati vadzokera kumba. Zvikanzi handidi kureva manyepo kana manyepo, ndiri kukumbira amai imimi, garai pasi nevabereki vemwana uyu mutaure chokwadi chenyu, nokuti kumba kwamuri kudzokera uko hamukwanisi kukusvika uko. Mhepo yanga ichishandisa mai ava kuita maaccident zvese pane zvakachitika mai ava zvakudzoka kwamuri chikonzero nyaya yabuda. Right. Amai mukoma KB vakati ndiri kukumbira tiende kwamambo, ndine mashoko andoda kukuudzai asi musarwadziwa. Vaenda kwamambo vaenda kwamambo vakaita 2 times vachienda kwamambo, but vaiti vakanzi taurai nyaya yenyu vaitenga kuchema. Vatori nemari yavakabhadzariswa yekunzi izvo muri kuunganidza dare pasina chamunozotaura. Kechitatu ndo pavakazotaura kuti izvo inini handizivi ichokwadi mwana uyu akakumbira plate kwandiri, akumbira plate kwandiri, but inini ndakambenge ndichirota chikonzero ndine shavere manjuzu ndozvandoziva. Ndainzi ndinofanira kuenda kurwizi, asi kana ndaenda kurwizi ndine munhu wandinofanira kuendesa ndakamubatisa mishonga yandinenge ndapiwa nemunhu aindibatsira. Right. Munhu iyeye kana apinda mumvura akaenda nemishonga yangu ndiye aitisa kuti mishonga yari kuenda naye mumvura ichazoita kuti inini ndive neun'anga. Akakupai basa iri ndiani? Akakutumai wacho akupai mushonga ndobva kwataura munhu mukoma KB wacho akataura zvakare ndevamwe mbuya vehukama vari mufamily yemwana uyu. Ndo pakamuka hondo vanhu vachibva kwamambo, mambo akashevedzera kuti inini kana vachibva kwandiri handidi hondo. Mubatsiri achibva ashevedzera nyaya yekuti izvo kana mukangoita hondo ndakugumira panapa, asi kana ndagumira panapa ndoda kukuzivisai vehukama vese nemwana wamugari mushi, mwana hana kwaari, mwana ari kutenderera mamuri, angosvikirwa nemwana uyu pamba dzinenge dziri hondo. Asi pari zvino sekudzoka kwandaita ndiri kukumbira ndidzikamise mwana uyu, asi madzikamisiro ndoda kuita mwana uyu ndeyekuti amai avo vabvume zvese mwana uyu ozorodzwa obva aratidza kuti iye pachake achafa. But mafiro achaita mwana uyu ndoda kuzokuratidzai mushure mekufamba amai ava vachada kuratidzai pavanoziva ivo kuti ndo pakafira mwana pane zvaakaitwa kusvika azosvika mumvura, but ivo vanotoshandiswawo nemunhu akavapa mushonga. So vanhu vakamira vari paquestion mark, vakamira vari pakoma, vari kutaura nyaya yekuti izvo ichokwadi here kuti mai ava vakapiwa mushonga nemunhu wokunzi endai munobatisa mwana uyu. Kana ari murwisi akaenda nemvura akabata mushonga uyu ndiye achanogadzira mumvura imomo zvinhu zvichaita kuti imini mugove mwanga panze apa. Asi kwainzi mwana uyu kana achinge akuzodzoka kusangana kwakaita nevanhu achishatiswa ashevezwa nemubatsiri aifanira kuzoshevedza amai ava ari ega. Iye ari mumvura amai ava vari kunze ovagamuchidza zvaanovagamuchidza mwana uyu woenda zvachose ndokushanda kwazviita mai ava. Okay. So izvozvo mwana uyu chero amai pavaienda vainomba chikafu vachinzi zvavanotuma nomubatsiri sezvo neng'anga yavo, but mwana uyu anga asati adzoka akabata zvinhu zvaanoti abva nazvo mumvura. So ung'anga hwamai ava wanga usati waita. Amai ava vakauraya mwana uyu here kuti vazotanga kumushandisa? Havana kuita zvokuuraya. Vakapiwa mushonga kunzi kana vapa mushonga uyu mwana uyu vakamupa achamhanya achipinda mumvura, kuenda kwanoita mvura ikoko atoenda. Asi mwana uyu achazodzoka zvokuti kumwe aifamba vainzi akaturwa nenjuzu musachema. Ndokuona kwaita vamwe but yanga siri njuzu aishandiswa nemushonga, asi vanoti ivo nemubatsiri wavo ane kumwe kubudisa kwaakazoita kuti anofanira kushanda iri mhepo pasi apa asi akatofa. Ndo nzvimbo yavari kunzi vachanoratidzwa nzvimbo iyoyo kuti ndokusaka ndichiti ndakafa, but zvinogona kuzivikanwa naamai ava nemubatsiri wavo nevagodobori wavo arida kuvasimbisa paun'anga. Saka izvozvi nyaya yavapapi yokugwanda, nyaya yokugwanda yamirira kuti amai ava vaende kunoratidza vanhu pamwe chete nagodobori wavo kuti aratidze godobori ndiari kunetsa kudze, because akatotaura kuti ndoukama kuti vachaenda panzvimbo pavakagadzirira nyaya yekuti ndo panonzi vakada kunzi mwana uyu akafa torai ivhu munomuviga. Ndo nzvimbo yavachatarisa iyoyo, ndo nzvimbo yavamirira pamwe chete nekuratidza wachona akavapa mushonga. Mambo akati munhu akakupai mushonga ndiri kuda muuye naye pano. Saka asati aenda. Amai vakashandisa mwana uyu kuti vari kushandisa mwana uyu, naamai vane mwana akashayikwa, ukama huripo ndewei? Vana baba vavo, vana baba vevabereki ava vakoma nevaningi, nezvoti kwa baba mukuru nekwa baba munini zvotoreva kuti vatori tete.
heisi yapakaipa vatori tete munhu aunza nyaya kunational FM ndiani iya nzvadzi yamai vanoti ndine mwana zvakare akaenda wanisati ndaona wanisati ndaziva kuti akaenda kope ndiri kufungidzira kuti ndizvozvizvo akadisapia futi rini atoti kwanzi uyo akatotanga before uyu yapakaipa igwanda saka mambo ari kumirira kuti amai ava vakanyangaritsa mwana vauye nemunhu akavapa mushonga asi vane madhezi vakapiwa but ndine mashoko andakazogamuchirano ziri kunzi amai avaiko zvinozvi vakavaonekwa vari kuita sekunonzi ivo pachavo vanenge munhu akuita senge akurwara njere dzimwe dzenguva kwanzi vanogona ngoshevedza zita rake mwana uyo vachimuti uyo mamona here handa kutoenda kwaari ndasora ndisina kumubikira kubva nezuro hana kumbotya reka ndo zvava kungoita so vanhu vachitaura nawo dzimwe dzenguva mambo akutoshedza kuti vakutora zvakatakaongororwa kuti pavachauya kudare zvavachataura tiri kutaura nemunhu kwahere kana kuti munhuwo zvake machinzwa kachegwanda chichibatanidza kaharare munoti kudiniko nacho taiti minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje